Maititi varohwa nemacopyright strike panziyo dzavo Kenani nevasikana vane 10 mushure mekunge vasati vapedza kubhadhara producer wavo Holly Ten ati iye Hilary Makaya ndeumwe wemahure ake vanotombopota vachidai. Kapfupi has been involved in a fatal accident nemota yaakapiwa naSir Wicknell. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Tisatatanga nyaya dzedu vasvika here guys. Vana marane dei wakandiudza chinhu ichi ndakatokutengera kuSouth Africa zvakachipa zvenezvi. Asi moyo yedu ngairege kumanikidzika nekuti pavachaenda vachatozotengesa mafoni sikimani vakutsvaka mari dzekudzokera. Holly Ten akanyora iye akati Hilary Makaya is one of my whores. Apedza ipapo ndobva ati handina kuhekewa. I'm coming live in a few minutes ndokuexplain rai kuti chii chiri kuitika. Mujaya ndokuzouya ndokuti Hilary Makaya and I'm telling you from the horse mouth. Zvakangosiya nyika yese yakakatyamara kuti ko mujaya aita sei. Kwanditi ndiye anozviti representative of the youth, speaker of truth, ambassador wama youth. But kana uri ambassador wama youth haufaniri here kulead by example pane kuzouya wakutaura makununu akadai so. Zvashamisa vamwe vakawanda vari kuti tiri kunzwira Kimberly Richards tsitsi kuti ko akazowana nako nechikomana chakadai so ichi kupi rini sei akazviitirei nekuti hoyo mukomana akungotaura zvisina basa. Ko ivo vanonzi vakarawa here tovati vachiko vana sekuru vakateerera hama dzemukadzi wake dzakateerera munhu achitaura kuti aya ndo mahure edu chino ende ari kutotaura kuti vanhu vanoda kutoya panapa vachizviita zvimaalbino vachida kuzviona unge ivo varitorira mumastreets ana Hilary vaya tiri kutovaziva kuseri nekuseri. The live was on Instagram. It took some time achiexplaina kuti Hilary anotoenda kumba kwaHolly Ten kuti vanoita mabasa erimai wayo. Kumba kwaHolly Ten anogara nani, handiti Holly ari married anogara naKimberly Richards kumba nomwana. Izvezvi Kimberly is in Bulawayo akaenda kumba kwavo kuholiday. Unotoshaya kuti anenge achifila sei kana mujaya akasara ika kumba uko zvichafamba sei kana munhu akuita malive anonyadzisa akadai so. Musikana dena kurumidza akwira zvake bhazi adzokera kuHarare nekuti pakaipa. Recently they posted a happy family vachitoisa inonzi chiko mapikicha yamapijama aya eChristmas. Tikabva tatoti ko vamwe vana vagerera maviri aiwa maviri acho kana achidai Holly Ten amakisa zvachose. Uyo ane drama uyo hazvisiyani. Vamwe vari kuti ndo male version yaFelicitas. Saka vanatezvara vanoti chii uchipembedza upfambi hwako pajekerere pakadai so. By the way, my brother mutsvene gumi chirega kudaro. Chero tatelisha satoti naiwe wadarireiko kudaro. Wai wada kuzvisa zoni yausingakwani patafura huru. Hilary Makaya yes hatisi kuramba kuti bishu but wewe Holly Ten wakutoti hoyo uri pamusoro paHilary. Aiwa zvaramba kubalansa. Okay guys, enough about that one. Hatipindei panyaya yedu ya maititi kuri kunzi Kenani yabvisiwa. The official video yavanomuka musora iya vachiita ichiti ndo yabviswa. The audio is still there, the one that has a picture on it, but the official video yabviswa. Vasikana vane 10 featuring Matthias Mary as well yabvisiwa ipapo kuri kunzi pane copyright yaiswa naproducer vati ivo vari kudawo mari yavo isati yabhadharwa. Komari dzamasters komari dzeauction dziya dzakaitiwa musi waitengesewa vana Tifred vatisiya ma5000 DJ Ola vachimanya kuita MC paya. Kwamakadii kubva mangobata nyaya yacho isati yaenda kure mabva mangobhadharana nezvikwereti. Tatichitika Felicitas akadzidza kubva zvaakabva kutorongo maybe upenyu hwake hwekumashure ausiya akutora upenyu musva. But aiwa guys zvikwereti zvinenge zvisati zvabhadharwa. Havo producer vati aiwa enough is enough. Inini yangu mari ndinoida ende ava vanhu vane access kunziyo dzavo idzodzo vanhu vatongokurova necopyright. Tatichifara kuti tichavaiba kupinda Kenani tatakatoishandisa kuti tiibate pamacrossover edu apo. But zvino kana ichinge yabvisiwa tinonyanyoda iyo video. Iyo audio haina basa toda iyo video. Maititi vanofara kuita something vabhadhare. Recently vaitaura nyaya yekuti indogara imba yangu vanhu vema3D video vema3D picture vana madambos chino izvozvo tazvinzwa asi tiri kuti
muri mumba menyu imomo mari dzamadhiskidzo dziya torai mubhadhara maproducer tatati we are starting on a new era, on a new journey yekupinda Canaan. Zvino kana topinda tine zvikwereti mufaro bedzi unobva wangopera. So maititi ndo nyaya iripo yekuti vanofanira kubhadhara zvikwereti. Pane vamwe vari kuti inzi yekuprisons, inzi yechi aiwa guys, that part is far over. Zvakatopera kudhara nziyo haina kurohwa necopyright because inziyo yevanhu bodo. Producer vari kungoti ndiri kuda mari yangu. Then on a side note, Kapfupi was involved in an accident. Mota ndokubva yangoita write off. Eshugeta wrote prayers and thoughts to my brother. Kapfupi asangana netsaona. We thank God kuti haana kunyanya kuvara hake. Asi musoro nechest ndo zviri kumusimbira panguva ino. Get well soon chibaba. So at least guys, we thank God kuti haana kukuvara zvakanyanyisisa. And we hope kuti these are not internal injuries because pamwe pacho munhu anotorovera otokuvarira mukati, obleedra mukati, otoklota. Isusu tichingoti aiwa munhu ari nani pasina mainjuries ari kunze anobatika. So guys, tiri kungoti isusu kuna Kapfupi, please get well soon zvachose. The streets need you. Tinonakirwa chaizvo naKapfupi, saka tiri kungonamata kuti zvese zvifambe zvakanaka. Let's hope they are not very serious injuries. If they are, tinonamata zvakare kuti ma-injuries iwayo apore nemuzita raJesu. Kapfupi agotambawo Christmas neNew Year nemhuri yake vane mufaro mukuru. Maitete havana kuda kuzorora kuramba vachinetsana naMadam Boss on every post that she puts. Vanozongoona vakungotaura nezvaMadam Boss. Vochaya kuti kochiko guys, hondo yacho haiperi here. Christmas tatati tobata machongwe tozvityira tine runyararo nemhuri dzedu, asi aiwa musarambewo muchitipa content. So maitete vaisa video ravo vachizvityira out naShumba. Muma comments pauya umwe akati mamboona here zviri kuitwa nemukadzi wekuchengeta murume uyu uri kutsvuka akura kunge bhurumango. Maitete ndokupindura wakati Taira, ndiwe unochengeta rombe risina job description, ufunge warichengeta rokumitisira musikana webasa. Tibvire kumepo, iwe wakangokura uri gorosviba rine mavanga epatouchline. Chii chinoshamisa pauri apa? Musiyano wekuchengeta murume wangu anounza mari pamba newako anounza vana mukuru chaizvo. So maitete vari kuti Madam Boss vane mavanga ekutouchline ndo avanoyedzera zvachose kupota vachizora tufuta kuti zvidarike, uye vari kuti ngoni haana chaanowinza kumba. Guys, tinozviziva sei? Wodzeko vari kuedza 1 maybe mari dzekuGermany uko dzavakanoshanda a few months ndo dzakatosumudza mamanshoni. Tinozvizivirepi? But anyway, few day vakadzi ava haiperi guys. Do leave your comments on what you think about nyaya dzedu idzi. Holy 10 was he justified kuposta zvinhu zvakadaro iye ari a representative of the youth, kuti iye ari kupota achitya Hillary? Zvinhu zviri mumastreets umo zvinotikusemesa kutyisa zvakaoma.